Hazvina basa. Nhai. Zvina basa remuvillage mo. Dzokufamba muchitaura ndiri kumwa mari dzenyu. Imari dzenyu here? Ah. Mazi. Asi ndiri kuvata pano. Hey, uya kuno vhura door ndiri kuvata pano. Mazi. Hey, mukai hey, please hey. Ndatouya nechiupu. Hey, mukai ndindavidzisa zuva. It's obvious. Nini? One. Mukaenda kutovata pano. Ayo. Nhaimi munoendepiko? Ndakupinda imomo. Kupi kwamunoenda usiku huno? Munoenda kupi? Pakuba kwenyu kwaita sei? Ah. Saka zvinhu zvamakabata izvozvo. Iwe unoda kundirasa nhasi but takaenda tese kuHarare tikanorara tese kuHarare. Zvinoita here nhaimi? Asahwira. Inda. Reni rese rigobva razara takaenda kuHarare tikanobata muimba imwe chete here? Ii nhasi ndauya torara. Hazviite kani ite semunhu mukuru imi. Ndaziwa saka ndachingorara nhasi. Aiwa dzokere kumba kwenyu. Kumba kwakodi? Kundovata ikoko. Nhai ndakakutadzirei kwe? Nokuti sahwira wako akaenda akakusiira musha pano wakuti hanzi ndababa pano. Aiwa. Inga shuga ndauya nayo wani. Ndakakutadzirei ndikaita kuti ndidaro nhasi. Shuga. Sahwira hazviite kachongwe. Nyaya yako yekuda kubata panapa inini shuga iyi handisi kuida panapa. Inini ndakupinda mumba mangu iwowo. Tora zvinhu zvako izvi. Hamba ngatipinde. Aiwa. Ndibata nemunhu wakadai so kuzvita. Ndaramba kupinda mumba ini. Baba no ndamba kwako. Mai mai. Shuwa ndakakutadzirei chaicho chaicho ini. Inga shuga ndauya nayo wani. Ndakakutadzirei chaita kuti undidaro nhasi. Inga rudo ndakakupawo wani. Nhasi wangu ndinaro mai azvo. Apa ndandakatogadzirira. Ah, fokoro. Ah, unoona kuti handina room divide. Ndinotoda kitchen unit. Ndoita wakadziwa nemurume akanojoza. Kura kwazvo wauna kufirwa. Ani? Wanga uripi mukadzi? Imistake iya. Wanga utori nane unouya neshuga nemagrowth akawanda pamwe utori nemota iwe wakafirwa. Wachembera. Anotakura rinda remukadzi wako. Wachembera. Ndosaka wachembera ndabata newe ndandarasika kwakuenda. Makawanda mambana muno. Mashirikadzi makawanda. Tapera shuga iyoyo. Shuga yati. Nona tondoshawa shuga. Ndonopiwa kwamai Stuart. Vatori nawo murume futi. Ndaito kunyara ugeze futi iwe. Nai. Ndakunyara. Yeah.